pano paNhimbe TV nepfenyuro yenyu yenharaunda yemuno mumakoni. Vazhinji munoiziva, munoona zvirongwa zvatinoburitsa zvakasiyana siyana. Tinoburitsa zvirongwa zvinobva kumadzimambo edu matare, tinoburitsa zvirongwa zvinoitika munharaunda dzedu, tinoburitsa zvirongwa zvinofadza, tinoburitsa zvirongwa zvinosuwisa, tinoburitsa zvekare zvirongwa zvinodzidzisa munharaunda yedu. Muzuva ranhasi tine nyaya inobata. Tiri pano pamba pababa Mushonga, tiri kuno kuHeadlands. Vazhinji vanokuziva uri munzira yekubva kuHarare uchienda kwaRusape unosvika panonzi paHeadlands. Ndo kwatiri muzuva ranhasi. Tine nhaurwa yatoda kuti tikurukure iri pano pamusha pano yakaitika, yatoda kuti munzwe nekuona muchizotipawo mazano zvekare nekutibatsira. Baba Mushonga, ndinokugamuchirai pachirongwa paNhimbe TV. Muzuva ranhasi baba, ndinoda kuti nditange nemi. Ndichazonamira zvekare kuna mai vanotipawo zvavachatipa, ndozotaura zvekare nemusikana. Ndoda kuti mutitsanangurire nyaya yatafambira panapa kuti yakamira sei, zvakafamba sei. Nyaya yamafambira panapa ndi musikana wangu akabatwa iyo na November, musi wa 20 November 2023 nemukomana anonzi Tatenda Tarugarira. Zvakaitika ndezvekuti inini ndakasangana netsaona yekupondwa iyo newakomana ekwamukosera. Ndapondwa, ndakatakurwa ndaendeswa kwaRusape. kwaRusape zvikanzi hamuna dentist, vandatakurwa ndaendeswa kwaMutare. Saka ndaendeswa kwaMutare ndakasira wana wangu, munin'ina wangu anonzi Joseph. Ndiye wandakasira wana awa, ndichiti utitarisire wana nekuti ndakaenda namai ndowaidhirevha mota kuti ndiende kunorapwa, ndo ndakange ndapondwa. Saka ndiri ikoko ndakazonzwa mafoni akunditeera ikoko achiti mwana abatwa kunoku naTatenda Tarugarira. Ari kunzi Tatenda Tarugarira mwana akauya nemukadzi wamukoma wangu anonzi Robert Mushonga. Mukadzi wake mukuru uyu mwana yehanzvadzi yake anonzi Margaret Chunya, ndiye wekutanga wacho mukadzi wamukoma wangu. Wechituu wacho anonzi anga akaroorwa kwaManhango, ndiye akatorwa nemwana uyu azouya mubva ndiripo, auya mumusha mangu azoroorwa namukoma wangu kechituu. Ndiye ane mwana abata mwana wangu, zvekuti kana takagara anenge achifanira kuona wadzanai ari hanzvadzi yake, asi akatadza kuona kuti iye hanzvadzi, akaona zvakakodzera kuti amuite mukadzi amubate. Ndobva ambotiza, akatiza akabva aenda kuEpworth kuna mai wacho kuHarare. Aenda kuEpworth kuya ndobva tataurira mapurisa epaChinyudzi tichiwachinjanisa hande isoso, vakati hatina asatapiwa permission yekuti tiende kuHarare nekuti imwe country kana kuti imwe way, hatikwanisi kunge tichienda iko tisina kupiwa authority member in charge. Tikati vatava tagara zvedu takanganwa. Nyaya yandatoikanganwawo yakutobuda mumusoro mangu, yakanga yane 2 years 8 months. Ainge yane gore ne8 months. Saka wakabva wazouya, ndonzwa foni yakuridzwa namukoma wangu muridzi wemukadzi uyu akundifonera kuno kuRobert Mushonga kuti Tatenda anzi akauya kumusha nemukadzi wake abatwa nemapurisa. Ndikati kwe mapurisa acho anosvika izvezvi kumadzato 2 days achinzi abatwa, vanosvika izvezvi vasati vandifonera, vasati vandizivisa sei ini ndine mwana akabatwa wacho. Zvikanzi ndinotoshaya kuti chii. Ndakabva ndabata chemushonga vanonzi Joero Mushonga, ndamufonera kumusha, ndamufonera kuya uko
ndobva anditaura akati abatwa, asi mapurisa ari kuita nyaya, regai ndikupei nhamba dzemumwe mupurisa ane nhamba dzacho. Ndobva ndamufonera mupurisa uya ndikamubvunza kuti ko zvamuri kuramba makanyarara mune musungu, hamuchizi mabata musungu akarepa mwana wangu, chikaindii? Zvikazi aiwa tichitokudai kuti muuye tiende kukoti iyeyo nhasi chaiye, nei ndiri kuHarare nemwana. Ndikati handikwanisi kuchamutora nekuti ari pachikoro, kuti ndingonosvika ndakutouya kuzotomutora tiende kukoti, hazviiti. Chitaurirai koti yacho kuti 1 or 2 days nditsvage mari ndikwanise kutakura mwana tiende, nekuti akubhadhara mubhasi. Akabatwa ane 13 years, izvezvi ane 15. Saka tasvika paya ndakazonzwa ndakufonerwa futi nemapurisa manheru, akunditaura kuti apiwa 2 ma-straight paper ekunzi atongwe achibva kumba achiuya kukoti immediately. Ndakati ndikati kungopiwa 2 straight mapepa hapana kana bailout kana chii, kungopiwa 2 straight mapepa. Zvikanzi ndo zvaitwa nekoti. Ndikati zvakanaka. Ndobva ndabva ndauya kuno ndagara ipo paya ndakazonzwa kuti mupurisa uya akundifonera achinditi mimi musi wa21 ndobva muri kudiwa kuti muende futi kupi kukoti. Takaenda kukoti kuya uku, ndasvikako eyo PP kana kuti prosecutor wacho aiita nyaya yacho iyi akanga ari wechirume. Tagara paya, akambobuda muya vadaidza tatenda tarugarira, vambotaura vadzokera vapinda mukoti. Zvikumbofamba seiko? Ndazoti ndakagara kudai vandabvunzwa munhu kuti nhai kana uchida kubvunza nyaya yako iri panapa, ndatarisa kumachati kumadziro kuya handina kuona pakanyorwa kunzi zana yarudiwa kukoti, tatenda tarugarira rudiwa kukoti musi wa21, mamazita ese aripo. Ndikati kosei? Ndo ndazofamba wandaenda kuofisi yemapipi echikadzi akanga arimo. Ndo vanobvunza imomo, ndikati ini ndine nyaya yemwana wangu panapa yakauya panapa. Ida tatenda tarugarira arunzi akaripa mwana wangu. Wakandipindura wakanditi isusu nyaya hatina, regai tinobvunza prosecutor ari mukoti. Vasumuka vaenda mukadzi akamhanya paya vaanobvunza zvikanzi nyaya ndinayo, asi kuti teta kuti tiwape madheti wadzoke musi wa25 September. 25 September uyu mwana wechikoro kauyu hazviiti izvozvo, muri kumbozvifambisa sei? Ndongopiwa naprosecutor ndiri kunze kuno kwa tisina kupinda mukoti dheti sei? No vatakikiridzana paya iye vabuda prosecutor wacho vauya vandidaidza muofisi make. Andidaidza muofisi make ndobva vada kunditsanangurira achiti aiwa tine nyaya dzakawandisa, majesty anoita nyaya dzerepi, anoita nyaya dzevanhu vauraya mamedha i1 muno muManicaland mese. Saka vanenge vane nyaya dzakawanda, saka hatigoni kuti nyaya iyi tihendle nhasi, toda kupai rimwe dheti. Hamene mimi dheti ramakasununguka nderipi? Ndikati inini handina dheti randinokwanisa kukupai imimi sekoti. Imimi ndimunotondipa, ramandipa kana ndisingaiti handiridi, ndinoriramba. Kana kuti mimi kana musiri kukwanisa koti mondichinjira imwe koti, ini ndoenda kune imwe koti indotongerwa nyaya yemwana wangu, nokuti kubva nekubva chaiko ndingoona kuti nyaya yacho iri kungobatwa zinyekinyeki. Vamwe wacho wakadza wakati takatomuti tipoekera time book yako yacho tione kuti yakamira sei, hanzi akaramba nazvo. Ndakati ndobva tabva tataura paya, akanga anditi hanzi saka kana mati 25 September hamudi, tochikuisai pana 2 September. Ndikati uyu mwana wechikoro aritoshota maleseni kuna vamwe vana vari kutoenda kuchikoro, iye akanga kugara achinzi ari kumirira kuti nyaya yake itongwe. Ndobva tabva paya mupurisa vamwe vauya vati hanzi sainai bepa iri ra 25 September. Ndikati handisi kusaina, handina kubvumirana nazvo, ndati ndoda kutanga ndapinda mukoti. Majesty wacho ngaandipe dheti. Ndikati majesty aramba. Ndobva ndadzokera kumaprosecutor mamwe acho yaiva ndamabvunza, ndikati mukuru wacho wemamajesty wacho anoonekwa papi? Ndobva ndavabvunza, vamwe wakanditi hanzi ndimedhemu Mateko. Medhemu Mateko wacho waiva ndobva ndayabva kuya vandaenda kwandabvunza kuti vanongova zvikanzi vari mukoti nasekretary wavo, kana waya ndozokudaidzai garai pamabhinja. Ndobva ndadzokera pana Medhemu Mateko paya, ndobva ndavabvunza vazotidaidza. Wati ndavabvunza wakati hakuna zvinhu zvakadaro.
tiri masangano akasiyana. Vakatotaura nemazita acho mamwe acho namakangano nokuti vaitaurawo nechirungu. Vaitaura kuti mazita aya takasiyana, pane maprosecutor, pane majistrate, pane maprisa. Maprisa nemaprosecutor ndo vanoshanda vese. Kana wasina kutipa nyaya isusu hatigoni kuiziva nyaya inenge iri kunze. Saka imimi munofanira kudzokera kunze munoona vanonzi Madam Joao ndo vanotaura nemaprosecutor avo nemaprisa. Ndikati ndadzokera futi kuya kuofisi yemaprosecutor kuya muprosecutor wechikadzi handina kutora hangu zita rake, ndobva atonditi kwawaenda ikoko hapana chinobuda nekuti atori mudiki kuna magistrate ari kukurambira kuti hatisida kukuona nyaya yayo iye uyo atori mudiki. Ndakati ini ndiri kutsvaga ndakubvunzai muno munhu ndochifambisa sei, wazonditaura kuti tionerei Madam Joao ndo mukuru wenyu, tipei nhamba dzavo. Avo vanditi havasi kudayira foni, kana mune zvamafunga zvimwe zvamuri kufunga kuda kuita itai henyu. Isati ndaedza pese kunjenda uko ari kuramba muda kuti ndimudii, ndozvaakazopedzisira akundita. Ndoona anogara muprisa uya vauya futi nemapepa ake akanzisainai wazochinja kuti musi wa 2 September. Ndikati zvese izvi handisi kudaba, kana zviri kuitwa zviri kunze, iwe muprisa naprosecutor muita muri kunze, musungu asina kupinda muna magistrate, handikwanisi, handidizvo. Saka ndakazongoramba ndagara paya muprisa aya ndobva ambobuda mukoti, ndangorambai magara zvinenge zvakuita mukati. Pataramba takagara panze paya, takagara pamabhenji paya patazodaidzwa 5:30 tichipinzwa mukoti muya vanhu vese vamwe wangu atopera kuenda. Patadaidzwa muya tadaidzwa, wakabva wati auya nemwana ndindauya naye, vatamiswa apo tatenda tarugarira vatamiswa apo. Nhasi koti yenyu handichakwanisi kuitonga so memapiwa madheti enge mapiwa kunze, so achiratidza kuti akanga akutopinga magistrate. Ende vandaramba ndirizivi vachibvunza mbunzo yavo vandaramba ndirizivi. Saka wakazonditi anzwa here zvatataura, ane chekutaura here kana kuti ane zvekupokana. Ndikati ini handina chandinokwanisa kupokana nokuti imi muri koti, asi ini chandiri kutaura ndechekuti mwana wangu ada kuenda kuchikoro. Koti yangoramba ichingonzi mwana anouya so azoti iwe ndiri kunzwa uchiti zvanzi watiyekera taifanira kuisa musungwa muprison zvakadai, hatimiise muprison tisati taongorora nyaya tisati tadii. Ndikati zvakanaka, ende ndazvitaura nechikonzero chekuti ini ndiri kuona kuti musungwa uyu ari kutoita zvaanoda ende achazokwanisa kunge achitiza. Ende kuti chimwe chinhu chiri kundirwadza ndechekuti ari kugara mumusha mangu, haasi kuenda kumusha kwako kwamanhangu, ngaendeka kumusha kwako kwamanhangu. Mumusha mangu mubva ndiripo, ari mumusha mangu. Mai wake wacho wanga wakarorwa namukuru wangu wakarambana, mai wake Naume wanga wakarambana namukoma wangu, asi semunhu anga avakira mumusha medu ngaachibvisa kamwana wake akaita mhosva mumusha medu aenda, nekuti ina handigoni kuramba ndakatarisana naye, nekuti pamba pacho patinogarisana naye iye hapana kana kei haikwani, panongoti panapa nepapa. Ndoramba ndichimuona ipa ndichimusekerera nguva yese mwana wangu ndichiona kuti munhu yakabata mwana wangu. Handiri kuzoda kunditsvagira kuda kuti muzondisunga here ndatema munhu. Motongomirira koti kana iriyo yataura izvozvo ndo zvamunofanira kungomirira. Saka takadzokera muswa takazorwisa magistrate wacho ati saka wati imimi matimuda tipinde, kati ndakandisunungura 25 August kuti mwana akwanise kuenda kumaleseni nawangu. Ndobva akabva ati alright chisa iyo 25 yacho yaari kuda, ndobva panyorwa pasi 25 uye pataenda nezuro ndiye akanga ari 25 August. Taenda nezuro paya takasvika paya, tasvika mukoti muya tagara. Prosecutor akadaidza wadzanai mushonga ndokuti wataenda kuya uko patanotaura naye, vaamubvunza zvaakamubvunza muchiitiko chakaitika panyaya yacho. Apedza paya ndobva atiti ndikumbira kuti tange tambopinda imwe koti. Tapinda imwe koti ndozodii, tozokudaidzai kumatutu. Apo ndatonzwa kare ini ndatobva kumba ndasiya uyo ari kutoenda apekudzipi. Ndikati saka wada kuti uina 2 kuti wakavhire kuti musungwa azobva ukaasvike ndakangogara panapa. Ini ndinda kuita kunge musungwa ndiri complainant. Musungwa otomirwa kuita zvaanoda achiuya nguva yaanoda pakoti.
ndopamba ndakaona kuti nyaya iyi ine kaudzotso haisi kubatwa zvakanaka panyaya yekuti musungwa kana achiuya kukoti anouya nguva dzaanoda iyi omirirwa nekoti kuti atanga atosvika asi ndiri kukomburena kurepurwa nemwana. ndobva ndabva tasvika paya paya tazoona tagara paya paya kana kuti ini ndida kutizira kuharare na2 ndabuda pana mana 2 zvikanzi akora chingaendi tikusevhei. ndobva ndabva tazopinda iyo 10 o'clock tipinda mukoti macho. Tapinda mukoti muya wakabvunza Magistrate wakati musungwa mambomuona ere akati ndaumuona asina ndamunazuva taenda kudhipi. Zvikanzi nechimwe here chamuri kufungidzwa kuti sei asina kuuya kukoti. Akati handina hangu chandiri kufungidzwa. Zvikanzi tamupa warrant of arrest. Tamupa warrant of arrest saka muchazoziviswa madheti kana achinge abatwa nemapurisa muchaziviswa nemuyo koti. Ndo maperero akaita nyaya yacho iyoyo yangoti to. Saka nhasi kusenda zofunira kumupurisa uko ndichifunga kuti pamwe maekera wakatodzikisa mupepa acho yekuti abatwa. Kana asi mapurisa ari kuti isini mapepa tisatamaona kuti tikwanise kumubata. Saka ndiri kuona kuti koti iri kumupa mukana wekuti atize nekuti vari kugara havasi kukoshesa kodzero dzemwana uyo havasi kudii kwakutize mawanhu wakaona mwana uyo achirepwa paya pane nin'ina wangu anonzi Joseph naMargaret Chiunya mukadzi wamukoma wangu ndo wakapa umboo wekuti wakaona zvedu wakasvikira mwana uyo achibatwa. Saka chiri kundishamisa manje panyaya yacho iyoyo wana wakuramba futi kuya uzopa umboo hwawo hwawakambopa uchapupu uya nekuti waona mwana uyo achibatwa. Saka zvinhu zvese zviri kunyatsondinetsa kuti zvinhu zvacho zviri kuda munyazofamba sei. Asi vanhu vakaona wakabhadharwa nekwatatendata rugarira kwacho here kana zvakadii zviri kubva zvandinetsa kuti ndozvichizvifambisa sei. Ndochidii ndiri ngoramba ndingofambiswa mari dzemabhazi dzisingobuda pasina chandabatsirwa nacho. Ndo zviri kuitika panyaya yawadzanai muchidimbu. Zvichida ndingade kungonzwisisa pakaitika chiitiko ichi kuti pane zvinoitwa zviya zvekuti mwana anozoenda kumamedical ozonoongororwa oita sei. Process iyo yakanga yaitwa here uye mapepa acho nematsamba acho zvese munazvo here mumaoko enyu imimi kana kuti process iyo haina kunge yaitwa? Process yekuenda kwadokta riri zvese takaita kuti aende kunoonekwa kwadokta. Dokta aka-approva kuti mwana uyu akarepwa ngekuti mwana uyu akabatwa. Ndo vatavha taita zvese mapepa acho vaanosarendwa kumapurisa nekuti akaenda naye ndimbuya wake mai wangu ini ndo wakaenda naye paakarepwa. Saka pepa racho ndakavati makatadza kuti fotokopa here wakangosvika rwangori pamapurisa rese rakadaro rakabva kwadokta wakasara bhuku irori. Saka chakazosara ndechekuti wakanga watiti hanzi kana aita 3 months uya ochekwa kuti haana zvirwere zvepabonde here haana kupiwa edzi here sekuti mukomana wacho akamborora ende anoratidza kuti munhu akaberekwa navanhu vakanga vatori positive. Saka izvozvo ndo zvakasara kuti achekwe kuti aone kunzi haana kugashirana nehosha here. Zvese zvakaitwa zvirimo mugwaro. Vadiwa vatariri muri kuinzwa nyaya iri pano. Inyaya inoda kuti tibatsirane. Chinangwa chedu chatavinga kuno inyaya yekuti mwana abatsirike, nyaya ifambe zvakanaka. Kune vazhinji tinogutsikana tinomboona vamwe vanotibata vachiti kana tinge taita nyaya vane mabatsiro avanenge vachida kuita. Kune magweta, kune vanoita zvemutemo, kune vanoziva zvemutemo. Panyaya yatinayo muzuva ranhasi kana paine vanoziva kuti nyaya iyi vanogona kubatsira sei uye zvekare inogona kufamba sei. Kunewo zvekare vemapoka akasiyana siyana vanobatsira vana vanenge vasangana nenyaya dzakadai so idzi. Tinokumbirisa zvekare kuti kana muchikwanisa motibata kuitira kuti nyaya iyi ifambe zvakanaka, vabereki vemwana vasunungukewo kuti nyaya yavo yaitwa zvakanaka, nekuti manzwiro atiri kuita muri kungozvionera, muri kuzvinzwira kuti havasi kugutsikana nemafambiro ari kuita nyaya. Vari kuti nyaya iri kunonoka, pane zvavari kufunga kuti hazvinogona kunge zviri kuitika. So kana kuine vanokwanisa kubatsira kunze tibatei kuitira kuti tibatane nevabereki vemwana kuitira kuti mwana abatsirike
isusu ndo shuviro yedu kana paine zvakaitika kuti mwana agutsikane kuti aiwa apa ndabatsirwa kusvika pekupedzisira nyaya isasare yakadaro. Kune boka baba resocial warfare rinoita zvekare nyaya dzevana richibatsiridza zvekare. Makambosvika ikoko here uye kana makasvika zvakafamba sei, makabatwa sei ikoko? Nyaya yesocial welfare yakanga yambotaurwa kunzi pavanenge vakuti musungwa abatwa wakuenda kukoti ndo pamunoya motizivisa. Saka ndakangoti sinzi munhu anga angobatwa atoendeswa kukoti, saka uye anogona kutaura nyaya yake yakaitika ega nemuromo wake nezvine zvakaitika. Hatina kuzokwanisa kunge tazovazivisa kuti munhu uya azobatwa. Aiwa, tichaedzawo zvekare senhepfenyuro yenharaunda kusvika kusocial warfare tokubvunzirai kuti nyaya yakadai pairi apa nepayabva apa pari zvino zvii zvingaitwe zvichida boka iroro richine zvekare mabatsiro rinokuitai. Nekuti tinobvutsikana tinomboona mumaruwa matinopinda kune nyaya dzevana vanenge vakambonikidzwa, vana vari kubatwa. Tinoona boka iroro zvekare richibatsira kuvana vakaita seivavo. Saka tichaedza kusvikako tozouya tokuzivisai kuti kwabuda kuti chii. Amai regai ndiuye pamuri mumbotitsanangurira. Ndaona manditambidza bhuku ramanditambidza iri rinogutsikana ndere kuchipatara. Toda kuti mungotitsanangurira muchidimbu kuti nyaya iyi imimi maonero amuri kuita uye kubva kwayakabva yakafamba sei pari zvino zvaapapi. Ndezvipi imimi zvamuri kuti apa ina handisi kugutsikana nenyaya yemwana wangu. Zvekare ndepapi pamuri kuti apa panenge pari kuitika zvisina kufadzai imi. Nyaya mwana kuitika kwazvo zvese ndanga ndisipo, asi sekunzwisisa kwangu kuti pazvakaitika mukomana akabva atiza ende aive padhuze pekuti dai zvaida kungofambirwa zvaikwanisa kungoitwa munhu achibatwa, but zvakangotenderera kusvika azonzi auya abatwa bvangosiwa, hapana chiri kufamba. Handisi kunzwisisa kuti pane chakabhadharwa here kana kuti pane zvakaitwa kuti nyaya iyi isafamba, but maonero angu ndaingofunga kuti zvaifanira kungoitwa kuti tinzwisise kuti nyaya iyi yafamba so zvapera zvakadai so, kuti tirambe ichingofambirwa nyaya 1 yakutosa makore mairi yaitika. Tinogutsikana zvekare baba, regai ndidzoke zvekare kwamuri kuti kumapurisa kune mukuru ndambonzwa mataura nyaya member in charge. Makamboenda here kwedu kwaRusape uku kurural mumba masvika mukati andoda kuona member in charge, ndine nyaya iri kuitwa nemapurisa ari panapa yandisiri kugutsikana nayo. Mati mambowana mukana here wekuenda kunokurukura namember in charge chaiwo kuti munzwe kuti zvii zviri kumisa sei mapurisa asiri kuenda kunotora mukomana kwaari, sezvo ndamunzwa muchiti last time akatosiiwa anga achitoenda zvake kudini. Iyo mapurisa ndakapesana nawo ndakamabvunza kuti zviri kumbofamba sei, zviri kudii. Iwo wakandipindura kuti isusu vakomana vedu vana tinovatuma kuti endai munosunga chavo kusunga wotakura vanhu voenda navo kukoti. Koti ndio inoregera vanhu, isi hatisina chekutaura. Ndikangonzi bvisa cheni dzako novana mubvisa, ndikanzi musiye vomusiya. Tetakumirira futi endai munomutora mutsvagei, kana aregera kuuya kukoti ndo basa redu chete. Hatikwanisi kuti tizomusunga toramba takamudhitena tisina kudwa nekoti. Saka zvichireva izvo mapurisa ivo pavo vakaita, asi nyaya yasarira kumatare edzimhosva ndo kwayakuita kunge yaane zvaakuitika ikoko. Nyaya inenge iri kutsigwa kumaprosecutor ikoko nemaPP yayo ndo pari kutamba nyaya, pari kuvharwa nyaya. Asi kwese kubva kumapurisa uko havari kushanda pavo, vari kushanda vachiwapa nyaya ikoko ndo kwairi kutsigwa kumaprosecutor. Zvichida ndine zvekare zvandakambosangana nazvo muno munharaunda yeMakoni. Tina Mambo Makoni, kuna amai vanonzi amai Mambo Makoni. Kazhinji kacho ndinomboona vanoshanda nenyaya dzevana vechidiki vachibatsiridza kuti vana vanenge vachimbunyikidzwa nyaya dzavo dzifambe zvakanaka. Kune imwe nyaya zvekare yandingangopese muenzaniso, vazhinji vakamboiona zvekare ipapa pachivhitivhiti, yakamboitika yevana vaviri vakabatwa neaizviti chiremba, yakabata vana ava akazoendeswa kudare asina nhasi munhu iyeye ari kupika.
so zvichida pamwe kana manga musati mambonzwa kana kuti manga musati mambosvika neko, tichazama zvekare kuti tikukurudzirei kuti mumbosvika ikoko, mumbokurukura nawo toona kuti mwana anobatsirika sei, nekuti takamboona kumashure kune vana vakatobatsirika, vakatozosungwa, chiremba uyu akatozosungwa achibva padare rechivanhu ramambo iroro akutoendeswa kumapurisa ende haana kuzombobuda, nanhasi arimo ari kutopika 36 years dzake sekuteera kwatakazoita nyaya kusvika ichinopera, ende akangotongerwa muno marusa penyaya yake ikatoperera matare iwaya akatopiwa makore ake. Saka zvichida pamwe imwe nzira yatinofunga kuti tikagona kubatana zvekare tinokwanisa kuishandisa iyoyo, toona kuti haina here zvainotiburitsira pamwana kuti zvifambe zvakanaka. Vatariri, ndinoramba zvekare ndichingokukomekedzai, nyaya muri kuinzwa. Bhuku randakabata iri ndo bhuku rakaendwa naro kuchipatara, rine zvese zvakanyorwa maringe nekuitika kwakaita nyaya nekufamba kwayakaita. Ndanzwa muchiti vakaona chiitiko ichi havachadi kuuya kuzopa umbowo. Kumashure uku pakamboendwa kumapurisa, vakanopa here umbowo kana kuti vakangotaurira imimi chete muri semhuri kuti isu takaona zvichiitika zvakafamba so zvikafamba so zvikasvika apa? Chinhu chiri kundinetsa panyaya yevanhu vakaona, kubva kumba kwangu chaiko kwedu kumusha kupfumo iguru kuenda pamapurisa pane 7 case. Ini ndakange ndisipo, handina munhu wandakamanikidza, handina munhu wandakati enda unomira panyaya yemwana wangu. Vega iwowo wakazviita wega vari ikoko, wakaenda, asi uyu akanga azotiza wakatoenda wakanopa umbowo hwavo wega pamapurisa wachibvunzwa wachitaura wega. Asi chiri kundishamisa nyaya yacho yakuitwa manje, wakutanga kuramba kwega. Umwe ari kuti iye mwana wemunin'ina wangu, saka hazvizoiti kuti ndimiririre iye zvakazodai, but akakwanisa kufamba, ndiwo wakatoenda nemwana uyu kuhospitari kwacho kumadhokta vachinomiririra kuti mwana uyu chiremba apuzwa kuti mwana uyu akazipo, ndo wakaenda naye wakadzoka wakaenda papurisa, wakadzoka wakanoisa mapepa avo wakapa umbowo hwavo hwese huripo, umbowo hwavo hwawakataura. Asi kuti vachiuya vachisigira umbowo hwavo nezvawakaona mwana aitwa, achinzi akarepwa, anga ane ropa, akanga akadii, zvese waitaura zvakanyorwa zvirimo mumaminitsi awakaisa mumadhokita acho mumastatement avo. Alright. Vatariri, kune vanonzwisisa tiri kunzwa kuti vakambopa umbowo, vakatoenda vakanopa mastatements avo kumapurisa, asi izvezvi nyaya yakusumudzirwa kumatare, zvinonzi kuti havachakwanise. Tibatsirei zvekare ipapo kuti panofamba sei kana uchizenge wafunga kuti, nekuti ndogutsikana kuti kana uchinge wamboita chapupu, nyaya kana yakumatare kudai unofana kutongopedza uchienda kumberi. Zvichida pamwe kana ukazenge wauda kuchinja kumberi uko, mhosva yacho inogona kutokupandukirawo futi iwewe wacho ukazopedzisira wakubatwa nemhosva. Tinoda kuti tinzwe zvekare kubva kune vanoziva nyaya idzi kuti zvinofamba sei. Rega ndimbokurukura nemusikana. Ndoda kuti ungotitsanangurira zvaunokwanisa kutsanangurira maringe nemaitikiro akaita nyaya iyi, zvakafamba sei, chii chakanyatsoitika panyaya iyi, zvauchiri kurangarira iwewe nemaitikiro azvakaita. Tsanangura. Ini ndakaenda kumba kunotamba neshamwari yangu, dzanzi ndiri kuma6, shamwari yangu ichitobika, tondomama ichitobika, tiri pakati achitobika kudaro, apedza kubika wabva topakura nokwafa watocha, takutanga kuona TV mumba mamune TV, takaona TV, takuona TV, vatabatwa chini nehope, titori magubezi avo, tabatwa nehope timagubezi pana kuoni paya, tatorara paya, ndonguva ndakapepuka titienda chindidhonzera kumagumbezi kwake, paive nemugano tasikana irara uko kumana achirara uko. Ndonguva yatikapepuka totoenda ari kundidhonzera magumbezi kwavo, toenda nguva yakandidhonzera magumbezi kwavo, ndonguva yakatanga kundibata-bata, ndonguva yakabva ndirari kwautanga ndonguva yakabva tanga ndirari, ndonguva yakabva pinda bamunini wangu. Saka vakatopinda zvichitoitika, ndobva vatozviona zvichiitika, ndo zvekare vakazokubatsira kuenda kuchipatara nekunomhan'ara nyaya yekumapurisa here, kana kuti pane vamwe vakazoenda vakazenge vadedzwawo kuti vauye pachiitiko ichocho? Aiwa, bamunini wakaenda zvakaita zvese. Alright. Saka pakaitika nyaya iyi, ndanzwa zvichinzi wakanga uchine 13 years, zvichireva kuti wakanga uchitori mudiki zvisingaiti. Vana baba pavakapinda zvichiitika izvi, maonero wakaita iwewe
vakaratidza sababa vako ndibamunini asi ndibaba handiti vakaratidza kubatikana nenyaya iyi here kana kuti vakangouyawo zviya zvekuti unenge wakuzongoti sezvo mwana amuka atotiona hazvichaiti kuti tirege kunomhangara. Maonero awakaita iwewe sababa kuti baba maitira vakaita nyaya vachizokutora vachimhanya newe kuchipatara ndokuzikanwa sababa pavo vakaita, asi iwewe uchionawo semwana nekunzwa kuti izvezvi baba vaya vakuramba kuya kuzokumiririra zvekare kudai vachiti handichakwanise hazvichaite. Maonero awakaita panguva iyoyo vakaratidza here kuti vabatikana nezvaitika izvi sababa vako? Panguva yakaratidza sevabatikana panguva yacho ipaira zvakaitika. Alright. Vatariri, ndinogutsikana kuti manzwa chidimbu chezvakaitika, manzwa zvakaitika panyaya iyi. Toda kuti tibatsirane kuti nyaya iyi ifambe iende kumberi. Toda kuti tibatsire baba, toda kuti tibatsire amai, toda kuti tibatsire zvekare mwana kuti nyaya iyi ibatsirike iende kumberi. Nyaya iyi inoda kuti tiite mukomberanwa, tibatirane pamwe chete kuita kuti chokwadi chibude kana chichinge chichizotongwa kumatare chitongeke. Baba, ndoda kukutendai nemukana wamatipa wokusvika pamusha penyu pamwe chete naamai nekuzokurukura nesu nekutipa zvekare mukana wokukurukura nemwana wenyu kuti atitsanangurire zvakaitika panyaya yakaitika. Ndogutsikana kuti vatariri vachazenge vachiona chirongwa ichi vachabatsirana nesu zvekare. Ndinovimba kuti ndinomboona vamwe vachibatsirika kuburikidza nezvirongwa izvozvo zvatinoita, saka ndinongovimba zvekare kuti mwana achabatsirika. Tichazamawo zvekare senhepfenyuro yenharaunda kuti tiende kumapoka aya atamboreva aya tononzwisisa kuti kusocial welfare kana nyaya ichinge yamira yakadai mwana anobatsirikawo sei. Tichazama zvekare kumbobvunzawo kune magweta ari muguta medu Marusape kuti tinzwe kuti nyaya yakadai so iyi zvii zvinenge zvichiitika zvinofamba sei, uye zvekare kuvatariri vedu tinogutsikana kuti kune zvekare vanonzwisisa mutemo. Tichati kana vachizenge vatibata mucomment section imomo pavachazenge vachitumira macomments avo, kune vanezenge vachida kubatana nemi tichazenge tichikuzivisai, kune vanezenge zvekare vachitirairidza kuti fambisai nyaya iyi yakadai itai so tichazenge zvekare tichingokuzivisai kuti kune vati nyaya yenyu kana yakadai inoda kuti ifambe yakadai. Chivimbo chedu ndechekuti mangwana toda kuti tizodzoka tichikurukura zvekare nemi muchiratidzawo kusununguka kuti aiwa ndoziva kuti zvakatoitika pamwana hazvichadzokeri kuti zvichadzoka kumashure, asi zvinodawo kuti kana nyaya ichinge yaitika yotongwa zvekuti iwe unogutsikanawo kuti azvishuwa munhu akabata mwana wangu akakanganisa mwana wangu ava kuenda kunoripira mhosva dzake kana aine mhosva idzodzo zvichiburikidza nematare edu. Ndokugutsikana kwandinoita, uye zvekare ndinogutsikana kuti nyaya yakaita seiyoyi zvekare inyaya yekuti kumatare echivanhu kuya munokwanisa zvekare kumboti kana muchizenge mapinda Marusape moenda padare pachief makoni paya monobvunza kuti nyaya yakadai so iyi inofamba sei. Tinoona vamwe vanouya nadzo ine nyaya yeukriminal yekubata kwemwana. Tinoda kukutendai kana mine mashoko amungangode kugoverana nevatariri ekupedzisira tichinopenda chirongwa chedu, taurai zvenyu, sunungukai kutaura. Iyo inyaya yekuti ipapa handina kunge ndazvifunga hangu kuti zvingade kupinda kutraditional nekuti ndaingofunga kuti nenyaya yeunder age iyo makoni pamwe wabati idzodzo ndozvinhu zvandakafunga, asi titori mudare imomo, isusu titori madzishe awo isusu vana mushunga makoni, but handina kunge ndambozvifunga hangu kuti ndiise nyaya iyo ikoko. Saka ndiri kuti dai wadiwa watereri wakatererawo nyaya yemwana wangu wandibatsira. Ini ndamunhu ari kurarama nemapiritsi eshuga nemapiritsi eBP. Kubva pachiitiko chenyaya yemwana iri kunditadzisa kurara, BP yangu haisi kudzika, iri ngoramba yakakwira everyday. Ndichiona maitikire azviri kuita zvinhu izvozvo zviri kunditambudza chaizvo. Senyaya yenge ndamboita nguva 2 years ndaikanganwa yadzoka futi, iri kundidya mwoyo zvakanyanya nyaya yemwana yeyu. Ndo chikumbiro changu chandinokumbira kumhuri yeZimbabwe kuti dai wandibatsirawo iyo tione kuti pfungwa dzangu dzizorore, nekuti ndakasabatsirika anytime ndogona kungofuma ndakafa neBP kana shuga. Nekuti inondataka ndikufunga kufamba kwese kwandinoita nechigaya kuti zviri kumbonyatso kufamba sei, miri wandinawo ndatodzikira nenyaya iyi, handiwo miri wangu chaiwo.
Asi kubva zvaitika nangoti regai ningokudzosai kumashure, mwana haana kuvhiringika here pakudzidza kwake? Zvichida muchitarisa zvaaimboita achiri kumashure uko nezvaakuitika izvezvi mushure mekunge nyaya yaitika iyi, haana here kuvhiringika pakudzidza kwake? Zvichida pamwe kune zvirongwa zviya zvinogara nevana pasi zvecounseling zviya pamwe kana zvisina kunge zvakaitwa zvinogona kunge zvichida kuitwa, nokuti pamwe pacho tinogona kumutarisa tichiona kuti haakasimba kana kuti akashinga asi zvichitomudya mwoyo. Zvichida pamwe ameno maonero amakaita imimi kuti kuchikoro maringe nenhau dzekudzidza idzi hapana here pakasarira kana kuti pakadzikira kubva zvaitika nyaya iyoyi? Ndinodaira kudaro nekuti ndizotode kugara kuno kuhidresi, ndogara kumegu kune zvikoro zvese zviriko, tinana Chinyudze, tinana Tsvaira, tinana Sherenji, kuti ndiuye kuzotogara kuno kwenyaya iyoyo. Ndatoona kuti oraiti apa mwana wese wenharaunda iyo wakazviziva kuti mwana uyu abatwa, saka kuti achikwanisa kunge achienda nevamwe vachidai vanenge vachiita kutuka nazvo, vanenge achishaya chimiromo vanhu nazvo, ndovana tichirega ndibve uku ndigare kuno kuti akwanise kuenda kuchikoro kuendawo. Ndo zvimwe zvandinotarisa ndakatoona kuti ndo zvimwe zvakatomukanganisa chikoro, kana kumboziva kwaanga ari kuita utoona kuti hapana zvadzikira. Hapana. Tinovimba kuti panyaya iyi tichawana kubatsirika, tichafambawo zvekare nemi senhepfenyu renharaunda tione kuti zviri kufamba sei, zviri kudii, zvaapapi, tichizamawo nepatinogona napo kuti kana kuine vanenge vatibata tichavapa zvekare nhamba dzenyu dzenhare kuti vabatane nemi kuitira kuti mwana abatsirike. Vatariri, kune vanenge vaine zvavainazvo zvavanoda kubatsira nazvo maringe nenyaya yatinayo muzuva ranhasi, sunungukai kutibata. Nhamba dzedu dzenhare kune vanenge vachida kuzotibata kuti tikupei nhamba dzababa kuti mukurukure navo i0713 839 ndo nhamba dzedu dzenhimbe TV kana kuti nhimbe community radio. Vazhinji vanotiteera tinoona muchimbobatsira kumashure uko. Chatove chikumbiro chekuti kana muchinge muine mabatsiriro amunokwanisa kuita zvekare, rungave ruzivo, rungave rumwe rubatsiro rwamunokwanisa kuita, vamwe vanogona kuti aiwa isusu toda kuti timirire mwana, chingotibatai kuitira kuti tiite mubatira pamwe chete kuitira kuti nyaya iyi ifambe zvakanaka, isvike kwainonoperera mune zvakanaka, munhu wese achigutsikana. Ngatirambei zvekare tichiona zvirongwa zvepanhimbe TV, apo tinokuunzirai zvirongwa zvinodzidzisa, zvirongwa zvinovaraidza, zvirongwa zvakasiyana siyana kubva munharaunda yedu nenharaunda dzakatipoteredza. Tichisangana zvekare muchikamu chinotevera, muchirongwa chinotevera. Tinoti tatenda.